Mukasi. Mainin. Mukunzwa zviri sei nari? Ndiri right. Muraitika? Sandashenda. Aiwa ndozvazvinotoita. Musanetseka nditi. Isita kumboenda kumaricho saka musaite basa rakawanda nditi. Please, ndapota. Musawani kana chamunoita. Handitika. Todzoka manje. Mukangokwanisa mungodya handiti. Kana muchikwanisa baba mungu agadzirira chikafu chawo wodya. Asi ndapota musawani chamunoita. Handitika. Tikuitirana. Tona atadzoka. Zvakaoma rega nditofambisa. Tanonoka hako zvimukira zvinhu zvacho. Tosvika tawanirwa munhu anoita basa racho. Madzibaba gaburona damirira iye gaburona kone madzimai wakagara pasi namaricho nawamune make handadi ndeki maricho eroko maricho anofidha iwe nemhuri yese iri panapa ukaona ufendeka una kwaka manje ini ndichakutwasanudza wazvinzwa iwe unoti ndivatanga tanhumbu panapa iwewo vakadzi vese vakaona ari pano vaitita nhumbu achishanda kuti mwana ativhilwe zvakanaka mudumbu nhumbu yokutanga yakabva ndaakuona kuti nemadivi yako kurya yaka wakarya mwana wangu iwe chautodza maricheni vamwe chii muchairo uyu ruvanzi runosvina rwesero ndosipedza zuva rese ndiri kumasowe ndichizama kuzira ndichizama kuti imimi zvinhu zvome zvakanaka mwana wokutanga wakarya iko zvino we inyaya yesimbe anodhivhilwa sei mwana choro wakagara ipapa ndikuuya uramba wagara ipo ndikuuya chiti dzoidzoi kadzoryo ndaona kuti panapa iwewe kam unoita kunge mwana mudiki uratira semwana mudiki gara pasa iwewe kana mwachienda kumunda unofanira kumunda oza ndikuudza hausi mwana mudiki iwewe unzwisa uyu muchairo uyu wotora muchairo wochairo uyu unzi bata muchairo next time ndikataura ndiende kumaricho unzi andikuudza uchinzwisa ndokupaza zimusoro iri nonsense Madzimai Rura. Mai nini? Madzimai Rura. Mai Rura. Madzimai Rura. Mai nini? Madzimai Rura, mai. Madzimai Rura. Oh. Mai taku. Ma? Madzimai. Mai nini? Mai nini? Mai nini? Mai nini? Ko, zvaita sei? Kuchiko nei mai nini? Ikatati musaite basa wani komanga magota neimba nziko. Utasingwani. Mai nini? Andimba. Komanga makuita nebasa nzi. Nei mai guru. Iro pake. Ropa ripiko. Ropa ripi. Ngati watakure chinde nawo kumasowe. Konaya mai nini? Kwazvichaitika. Marini. Sikana, ngatisomhanye kumadzibaba Joshua anairiko. Mai guru. Yamuna svikatsa baba. Varikuramba kumuka mai guru. Maini, baba vakashamaka, mwana.